Tapanana update makuseni tichiudzana nezvenyaya yeprotest yatiri kunoita kuembassy. Hatisi kudzoka kumashure ipapo. Wari kuita administration watiudza kuti paperwork iri kufamba zvakanaka. Right. Tine ruzhinji kana kuti washoma handizivi vari mukusanzwisisa kuti tiri kubva nekupi tichienda kupi. Nyaya yatiri kuendera kuembassy tatsanangura vakomana kuti what's the reason embassy of Zimbabwe in South Africa is compromised. Vari kushanda nezvigananda, that's why tati tiri kuenda kuembassy and we are not going back on that. Then two, tiri kuda kubatsira mamwe macomrades atinawo mustruggle wakaita sana comrade Traore. Regai titange nekuakwadzisa kuti makadii message yenyu taforwardirwa ikasvika kwatiri tikakwanisa kunzwisisa. Hamusi kuziva kuti tiri kupi, kuti tiri kuSouth Africa here, tiri kuZimbabwe here, tiri kupi. No, tinogara kuSouth Africa isusu. Zvisiri zvekuhwanda kana kuti tinenge tichida kuita security kana intelligence, hatina chatinovhunduka. Asi nekuda kwemabasa pamwe pacho tinenge tisimo muSouth Africa. Munongoziva mabasa edu wechidiki tinotenderera munyika dzakasiyana siyana. Asi pari kuitwa protest tinenge tiripo. Offer yamapa muchipa comrade Mudzingwa dai mati pawo kuti 5,000 kana comrade Sarwaka wasipo paprotest munotipa 5,000 yamuri kupromisa. Ndingadai ndafara zvikuru, ndaigona kuzvinwira doro rangu zvinofadza. Right. Kune vasiri kunzwisisa comrade Traore vanga vachitibvunza kuti anonzi Sarwaka ndiani. Right. Sarwaka haisi ghost. Haasi munhu munyowani kupolitics dzekuZimbabwe. Munhu akakontesta ka2 saMP wekuHighfield East and Highfield West. Zvinozikanwa neZimbabwe yese. Munhu wekuti ukagugula kuenda kuma-newspaper unowana information yake. So wana comrade Traore wazoya kupolitics izvezvi oda kubvunza kuti wana Sarwaka vari kupi. Aiwaka. Takaita activism panguva yedu wechidiki. Tinokoshesa activism yamuri kuita. Isu kupindira kwatiri kuita tinopindira kana taona kuti zvinhu hazvisina kumira zvakanaka. Takachengeta vana veZimbabwe thousands and thousands vari kuteerera patiri kutaura pano. Vatakashanda navo vachitiona tichimhoresana navo mumaoko. Nevamwe vatinosangana navo nema-meetings atinoita muZimbabwe every 2-3 months tinenge tirimo. So munhu wamuri kubvunza kuti ndiani haisi ghost. Mukanzwa taakutaura it means kuti pane zvimwe zvinhu zvinenge zvashata about the politics of Zimbabwe. Hatisi vanhu varipo pakuvharidzira mavoice evamwe. Tinoda kuti whoever ari kuda kuva a progressive force to fight against the evil and zviganandas zviri muZimbabwe aite come on board. You cannot introduce munhu anonzi Sarwaka to Zimbabweans today. Zimbabweans all over, they know him. Munhu akashanda nema-political parties, kwete nema-activist organizations. Munhu ane ma-records are very clear. So, tiri kuda kuti musununguke kuuya kuprotest yatiri kutaura iyi. Hatisiri vanhu vanongobudikira kuti titaure pese pese. Chaita kuti tiuye kuzotaura inyaya yekuti comrade Nyoka yemabhunu havasi pakati pedu.
vamwe macomrades atakashanda nawo kwemakore. Maishanda nawo tichikuonai. Tine vamwe vakazoshamisika taakuvataurira nhoroondo dzavo kuti makadai nacomrade nyoka yemabhunu mukadai. Vanhu vanga vasingatizivi, but move rese raiitwa, we were informed. So hatisi kuda vanhu vanotsondoresa vamwe patiri kutaura kuti isisu we are now fighting for a genuine cause. Hatisiri vanhu vanongobudikira pese pese. Mukaona tabudikira munofanira kuziva kuti mweya mutsvene vatituma. Kana mweya mutsvene vatituma tinenge taapo pakuti tiite basa. Basa ratakatumwa nemweya mutsvene nderekusunungura vana veZimbabwe. Ivo vana Mnangagwa vanozviziva. Bvunza Mnangagwa kuti anonzi Saruwaka ndiani, kana auda kunzwisisa kuti anoziva mazita aya. Comrade Traore, mazita aya musangodedzera pese pese, mazita anoyera kana taakutaura zvenyika yeZimbabwe. So tiri kuti musi wa8 tiri kuenda kuprotest kuPretoria. Ndinenge ndasvika kuSouth Africa. Administration ichakupai mapepa ari kufambiswa anenge akadhindwa nepolisi nesecurity yese muSouth Africa. Zvigananda vanofungidzira kuti vanogona kuita fight against kana kuti vanogona kutuma their militia to attack us. We are also welcoming them to be on board, because we said it very clearly. Could the protest yatiri kuenda kuPretoria kuembassy is not going to be the last protest. We are going further to do a street protest in Zimbabwe. Zvigananda zvese pazvinenge zvabudisa power razvo, kana dzingava pfuti kana dzingava chii, isisu kana tasvika tinenge tasvika kuzosunungura Zimbabwe, which is well known. Vanotiziva vakashanda nesu, they know kuti kusvika kwedu kunotaura kuti chii. Saka musavhundutsirwe neavo vanenge vachidududza vachida kutitsondoresa kudzoka kumashure. Ngavaite research yavo, wanzwisise kuti macomrades aakutaura ndivanani. Hatisiri vanhu vari kushanda naComrade Geza isisu. Tiri vanhu vari kutsigira cause yaComrade Geza as a progressive force. Asi tagara tiri vanhu vari in the streets, tiri maprogressive force akazvimirira ega. We stand on our own. We don't need kuti titi hanzi tinomirira vaGeza kuti ndivo vachatisunungura for our generation. What we like with Comrade Geza ndezvekuti he is pushing an agenda which is going in line with what we are saying each and every day. Ndo saka tiri kuatsigira. Havasi vaGeza chete, nevamwe vese maprogressive forces vari kutaura vachiti Zimbabwe yakufanira kusunungurwa now and the time is now. Ndo vanhu vatiri kutaura navo. Asi chinokuchamisai mimi pamunenge muchitibvunza kuti vanhu vabva nekupi. Hatisiri vanhu vanongotaura pese pese, mukaona taakutaura mweya mutsvene unenge wataura kuti yanguva yekutaura. So change is coming without fear or favor. Whoever believes in us will be with us. We are not begging anyone to be with us because we know the support which we have. We know our people. We know our agenda. So musa try kuda kutsvaga kuda kutiongorora kuti tisu vanani. Isusu tiri vanhu vanozivikanwa pajekerere. Tengai data mugoogle moziya kuti macomrades amuri kutaura navo ndivanani. Admin yataura kuti mapepa afamba zvakanaka, aenda kuma offices ese anotarisirwa muSouth Africa. Tiri kutarisira kuti mazuva mashomanana ari kuteera, kutarisa kuti kuratidza kuti zvinhu zvedu zviri kufamba zvakanaka, vanotipa mastamped copies kubva kuHome Affairs yemuSouth Africa, mapurisa, police clearance yeChwane, hanzi Chwane handizivi chinonzi chiZulu chinotinetsa, asi ndanzwa kuti yaaplayirwa district racho rinonzi Chwane. Vachatipa tsamba dzine zvidhindo zvekuratidza kuti zvaaprovwa zvinhu izvi, zvakomborerwa nedenga. Saka protest is not going back
nobody ari kutengwa nezvigananda achatidzosera kumashure. Isisu, we don't fear anyone. When we are doing our things, we are not doing it as individuals. We are doing it guided by the Holy Spirit. Mweya Mutsvene unenge wataura kuti wakomana nguva yakwana chiitai izvi. Ende hapana zvigananda zvazvinotiita kana taakuita basa redu. Saka komborerwai muri yeZimbabwe, remain focused. Unity ndo yatinoda. Message dzatechitenderedza idzi hatichisinei kuti ndiana aforwarda message. Even vamuri kuti masiya iwo wana barista wapei message waendese kumhuri yeZimbabwe, whoever ari kuSouth Africa asangane nesu paground taure naye. Then tozokupai madates atichasangana paground kuZimbabwe taakuita operation yekuti change yakuuya. So zvatinenge tichiita zvinenge zvatenderwa nedenga. Tinoziva kuti maa muchida kutinzwa tichitaura kubva kumashure kwese uko. Hatisiri vanhu vanotaurisa pese pese. Kana tauya kuzotaura, Mweya Mutsvene unenge wataura kuti nguva yekutaura yakwana. Saka zvatataura ndo zvatiri kuita. We are going for the protest without fear or favor. So murare munyasha, tangoita kuti tijekeserane after taforwardirwa audio yabva kuna Comrade Traore. Some of the admins vari kutitaurira kuti vataura naComrade Traore direct. Chiri kuashamisa ndechekuti handisi kuwanika sei mumaadmin panels mavanenge vachifonerana vachitaura. Handiwanikwi ikoko, hakusiko kwatinoti munhu wese ane role yake to play. Isisu, we also have our role to play. Ndima iyi ine makata kubatsirana, munhu ngaasakure ndima yake. Saka imi musashamisike kuti vana Saruwaka kana vari kusakura ndima dzavo, imi misakurai penyu tosangana kumberi kana tatora Zimbabwe zvinhu zvakufamba zvakanaka. We need this thing to happen in a peaceful manner. We are being careful with our moves dzatiri kuita. Saka issue iripo ndeyekuti trust the process and trust your commanders. Whatever we are saying, hapana patinokuudzai kuti itai izvi tichisvika chikuisai mumaoko ezvigananda. We know what we are doing. We have been in this game for years and years. Kusurvive kwataita nekubuda makaoma mese munozikanwa inyasha dzaMwari, nekuti Mwari knows kuti we have a purpose to serve. Saka comrades, ngoma ndiyo musi wa8 May tiri kuenda kuprotest kuPretoria. Ngatisangane ikoko. Vanoda kuziva kuti Comrade Saruwaka ndiani, tiri kusangana ikoko tichakumhoresai. Vanenge vauya vatumwa nesystem, uyai tinosangana paground ipapo todhila nemi one on one. Then ndo patichatanga kuratidzai first match kuratidza kuti mimi your child, this your kids. We need to show you the potential which we have. So we are not afraid of anyone. We are inviting wese vari kutumwa avo vari kunzi imilishia ichi, uyai mese tinenge takuzivai nemazita enyu nezvamuri kuda kuita. Information iyo inenge yasvika mumaoko edu. Saka hatisiri vanhu vanoti taura kuti tinotaura rwendo tadzoka. Isisu tinotaura tichienda. Because tikataura tadzoka munozoti aiwa vakadii kutaura in time. Tagara tataura kuti we are going musi wa8 kuprotest kuembassy. Ngatisangane ikoko. Whoever want to prepare any evil against us, ngaasangane nesu, will be there physically, then the game begin. Tatenda comrades, muwe neusiku hwakanaka. Wachanzwawo audio iyi kuseni, muwe nemangwanana akanaka. Kana tiine ma-updates atichakupai, tinenge tichikupai. Asi ma-admin vachanga vachikupai ma-updates anenge achiitwa. Wana comrade Mudzingwa, message yavanenge vachishare imessage iri correct, inenge yakakomborerwa nesu. Saka ndiyo message yatiri tichifamba nayo iyo. Ma-admins nevamwe vanotinamatira mugroup, tinotenda minamati amunenge muchitipa. Ndiyo minamati inogara ichiti protector zuva nezuva. Saka tinoti komborerwai muri yeZimbabwe, ngoma ndiyo pamberi nerevolution.